Ndinokutokezai mabuja kana katauya nodza nyasi nhau zuva romusi wechimakumi mairi nonomwe mwedzi uno wachiwabvu totanda kamukunyepai zvadoka zviitika nyasi Nelson Chamisa agoreketai yekutoti aiwa tiripo uku kanga mwaiwanhuwe zivai kuti tiri kumira takamirira kuti sadhaki izotipindure zvatakawanyorera zvokuti sarudzo dziribe kuti tikaidziva zvisvinu tikawaratidza umbowo hwedu zvese zvatikaita zvese wari kuzviziva saka tawamirira manje kureketa kuno atoreketa kuti wakanga wamboti jejeje kunyarara hawo asi takawanyorerapo kare tsamba yechipiri kuti tiwarangaridze kuti nyaya yedu yati yagadzirisiwa ba rekai tione ipapa kuti zvinenge zvizopera zvakaita sei ticharamba takaringa ipapapo kare chikuru tagoringa agotoreketa Chamisa kuti wanonamatira nyika waye gorambai muchinamatira kuti nyika yedu kuite kuchinjana kwemasimba zvisvinu zviribe kukubana nokunyirana nokuvhiringana political violence pachirungu rekai tione kuti zvaari kureketazvi zviri kuzadzisiwa chere asi mukuziva kwedu zvakareketika kare izvi kwai pachamhanyiwa asi kumhanyiwa kwacho ndokuri kuda kunzi kuite zviribe ropa rinovhiringika ticharamba hedu takaringa tichikunyepai dzinobata kwedu nokwamutoko kwai ino hurumende taakufunga kuti mugwagwa unoenda Nyamapanda uchibva Harare titandewo kunhadzira warume wakazozviita izvozvo tinowarovera manja kuziva kwedu kwedu wanondouya kovhotewa basi tichibva taita simba ndisu rokuenda kukokorodzana kuenda kutotengesana kutoti uyu ngo opposition uyu ngweduba uyu tichibva taenda kotengesana kuti tione kupowa asi budiriro paribe kana ibodzi rikiringai mugwagwa yese kubvira inoenda kupi nokupi mamutoko medu muno paribe kana mugwagwa mubodzi uri musvinu asi ndisu number 1 kumanikidzana kuenda koita zvomusangano rekai tione peno wachazozviita nyasi petinagapa anyora tsamba yache yadoka ichisekiwa nevanhu tsamba yacho zvaanyorazvo kwai ndagonyora zvinhu mugore 2018 ndichituka Fadzai Mahere nokumushoropodza nokumunangidzira tunhu twaaribe kuita kuno ndakubisa zvandakanyorazvo aya asi aribe kureketa kubvuma kaa kuti ndakanga ndareketa manyepo kutoita zviya zvokuti iwe sori kwacho ndokwaari kuita ipapa kuno Fadzai Mahere aribe kana kuzvireketa kana kuzvibvunza kana kudii andoramba hache akanyarara ari kumirira hache zuva rokupinda mudare petinagapa ari kunzi naFadzai Mahere kubhadhara miriyoni romadhora okuAmerica miriyoni mabuya angu miriyoni imi pamukamwa papa panoita kuparira idi rekai bhaibheri rizoreketa kuti kwai rurimi kamoto kamberere kanopisa matanda mberi izvozvi ndo zvaakutoitika rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei ticharamba hedu takandoringa kwabatiwawo mumwe mufana weZANU-PF agonzi anga akari pamuzinda weZimbabwe State House akabatiwa achidhiraivha motika iribe kumanhamba pokare akazonzi akabatiwa nozvinodhaka zvokokeni ipapa rekai hedu mirai muone zvakadando izvi kuti zvinopera sei ticharamba takaringa kwazvinenge zvichienda asi wamwe wanoringa wagoti peno kaanga atumiwa koisa zvinhu kuwaridzi wanofanira kunge wachiseenzesa paribari kuziva ticharamba takaringa kuti zvinenge zvimbopera sei asi paribe chisvinu ukandoona ipapa ende mufana weZANU-PF futi ndo zvino zvatokunyepai kutoti pane zvinenge zvichiitika ukuwo Nevheri Mutsvangwa aiwa achindorimo ari kukangiwa arimo zvatoita kuti Kirisi Mutsvangwa agoburika achireketa kuti zvakaita kuti tinyahwendo huno tiri kuisaya kuti toita sei nokutoti zviri kutirwadza aya apa nyasi mutongi Murembera Esther Murembera
agoti ini ndicharembera baini apa panyaya iyi, ndichazvikona ba zvokuti nditongane nayo, ndichada ba kutonga, akutoisa kuti ipiwe mumwe mutongi. Mabuja ndipo munotoona kuti pane zviri kuitika. Wamwe wanoreketa wagoti iwo agodanidziwa namunangarwa apo kare naye Monica Mutsvangwa, akasangana nawo akareketa, ndipo avhunduka kuti ino pano nyaya apa ndichazvikona baini. Kuno kana zviri kudando wakomana heno kuti mbana achasara, tikaiti goramba takaringa kuti ichapuwani, kabanga kutozoshaya anoti ndiri kuda kuitonga nyaya yacho kana zvinge zvakaita kudando. So tikaidu tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupima. Kuisana kwevanhu vemuZANU-PF kururamba kuchienderera mberi. Patinoreketa paya kuti mapfene, wamwe vanotosenzesa misika kuti kohoko hunhu hwawo mapfene ndo ega anoita hwokunyirana kundogara muchimarana basi. Ipapa paisawo mupfumi nomuridzi womabhazi aInter-Africa Renard Mukumba hede honi wari kuita kuhwisana izvezvi kuti kwaiweyo wapaka bhazi rako panzvimbo pangu, uyo ari kutireketawo zvibodzi zvouya achida mabuja. Ipapa watosungiwa kwai wanosvika 29 apa mapurisa agototi Renard Mukumbayu wari kumutsvaka atayaboyekaba, asi isawo mupfumi aiwa kwai akakwacha muharimo akapfirirwa kureketa kuno. Rekai tione kumberiku zviri kuratidza pachena kutoti zvada chakukwata manje izvezvi. Munoona zvinoita derere tichikwata zviya izvi kuti ndinozondotutumira basi taikira ndo zvada kuitika manje. Rekai tirambe takaringa ipapo. Peno rinenge riri nomapundu, buku rikaita mapundu kaarinojikaba, rekai tizvione kuti zvinopera sei ipapo. Chiwenga Nyasi asangana nomumiriri wenyika yoIran muZimbabwe. Ndati ndazviona baini kuti apfiwa ndiye anotouya koti ndapfiwa kudondipurura iwo. Pane zviri kuitika apa. Rekai tione. Wamunangarwa kawa wakatoita kuenda konyora bhuku rokunyora masoko okunyaradzana nevanhu. Kuno apa Chiwenga atoita kuingiwa maboja. Heno ticharamba takaringa ipapo. Kuisana kuri kuita wanhu wokanzuro guta reHarare wanotengesa mumugwagwamu kuri kuramba kuchienderera mberi. Chavari kufungidzira kuti iwo wachakwanisa kumisa wanhu kuti wareke kugoramba wachiita zvavanenge vachiita zvokutengesa, asi munoda kuona aba nzara ndo inotuma wanhu kuita so. Dai kuri kuita kusvinu waigonetsekerei hawo, waindoenda kudzimba dzavo kana kuenda kumabasa kana kuende kotsvaka mari kana kopuwa mari nohurumende. Kuno apa aiwa paribe, munhu anotoona kutoti ndopfa newe ndireke kusenzera mhuri yanguyo, ndikaboya madhora 2 pazuva ndapona kutoti zviite zviri nani. Rekai tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinoperera papimo. Mumwe mutongi anonzi Sylvia Mugomba kwai agoreketa kutoti nyaya yakaunziwa ichiunziwa nowanhu waiti tabirwa mari naShamiso Fred ari mumiriri wamunangarwa kunyika UAE ari pasi poiyo inonzi Abawa iya. Kwai mutongo wangu ndachengeta, ndichazoubuditsa heno kuti ndichaubuditsa rini. ZvomuZimbabwe idi zvakaita koma, wakumbonobikiwa nowakuru kubikiwa manje. Mozoona unoburika achibuda bhobho zvake, wobva watoona kuti zvakaita kunyangariwa. Kaitirambe takazviringa izvo. Apa pai kambani yoLiquid, iyo kambani yamasiiwa iya, kwai yagototi tabatanawo kare neinonzi Utelsat kuti tipe wanhu dandemutande rinobva pasatellite zviri kundoitiwa noStarlink. Wendo huno waona kuti mari yaenda. Izvezvi ndofunga haiwa muchatoona pakatuni yedu yaNyasi kutoti kwakaita kunyangariwa kuribe chisvinu, nokutoti wanhu wese wachatanda wamwe kumarokesheni kuku wachatanda kuti dzimba 2-3 wobatanidza mari wobva watenga wotanda kubhadhara mari iyo pamwedzi. Zvinoita kunakidza, muchaona yenyu mirai moni. Wanhu vanenge vakundogara zvavo
dande mutande wanaro palibe chinonetsa nokutoti kuti muzosvika zvinhu 100 mafoni mareputopu zvese tinenge tindotutira ipapo. Idi zvichaita kunakidza chaiko, tirambe takandoringa. Bazi rehurumende rinoringa nezveutano ragoreketa iro kutoti aiwa gorekai kusha zviri kuitika zvodzihwa rinosimba zvagara zvichindoitika makore ese, kutoti nguva yechando ino kunouya dzihwa rinosimba, vanhu votoita kuvhundutsiwa, vamwe vachibva vazunziwa, vamwe vachibva vapururiwa. Aisi palibe chokusha, gorekai henyu kusha kwaidekarai. Asi chatinoziva nehurumende, mukaona vari kumboti dekarai kudai, togarai masha. Kana muchipfekera zvipfukausu, pfekerai zvipfukausu, nokushamba manja zvisvinu, shambai manja zvisvinu achene kuti zviite zvakanaka. Tikaringa mutambo uyo, bhora yakatambiwa noZuro, FC Platinum yakajaha chikwata choDynamos kabodzi kwa0. Green Fuero noHighlanders Boso dzakandoita kabodzi. Arenero Movers Pokare no Bulawayo Chiefs kuita hadzo 0-0 palibe akagwedza mumwe. Tiri kufara kuti Manika Diamonds yakazohwinawo noZuro nokabodzi kwa0 kuHwange. Apa kepekepe yafara ijere WZANU-PF yakajiwa Pokare, takafara yakajiwa tuiri kukabodzi noSimba Bhora. Kaitiringe dziri kuitika pasi rese. Tiri kunyanya kugara muSouth Africa musarudzo dzavo dzarita kuringana nawo manje kureketa kuno. Kudoka zuva rochitaturi ndo ravanenge vari kuenda kovhota sondo rino. Tiri kuramba tichiringa kuti zvinenge zvimbopera sei ipapo. Apa kunzvimbo yoMutata kwaendesiwa izvezvi masoja chaiwo kwanyanya kuita zvokunyirana nokukubana ipapo. Mapurisa agotadza kutozvidzivirira kuti zviite zviri nani. Wagotopfura wanhu wapfumbamwe, watanhatu akakuwara, watatu akapfa. Ipapa ndo panonetsera nyaya dzomapurisa dzi. Rekai tirambe takaringa kuona. Ipapa wamwe wafara nyasi kwanzi Craig Wariner. Craig Wariner yu anzi agare mujere makore 25. Tikuramba tichizvitenda izvi. Ndiye anga ari kuita ponzi yoBHI. Tikuti zvisvinu ngaaite kupfikirwa chaiko, zvisvinu ndo zvakanaka kaizvo. Obva waziva kuti mutemo wambosenzawo apa. Tonanga kuComores mutungamiriri wenyika ikweyo Azali Assoumani anzi atora mhiko dzache dzokutanda basa, kunyangwe sarudzo dzakandoita zvakaita dzekwedu dziya kuramba dzakaita kuvhiringana. Kaitione kuti zvinopera sei. Tiri ipapo Burkina Faso kwaina Ibrahim Traore taakuzvipa makore 5 kusenza isusu masoja. Asi kana tapedza makore 5 ndichazopinda pokare musarudzo kuti ndiitewo president anovhotewa nevanhu. Saka namozo rugare mabuya angu pakaita kunyangariwa. Masoja aya anodiwa aba kuti apinde achitonga, zvinoita kunetsa chaiko. UAE kwaiyagototi kundege nowanhu tichada vanhu vanondouya varibe mari muno wachizoda kutaimira kuti waende kosenza mumakambani zvisiri pamutemo. Warume apa tikutoziva hedu kuti wakandonanga vanhu muAfrica vanoreketa kuti takananga vanhu vokuAfrica, asi ndizvo vanenge vari kureketa izvozvo. Kaidu tirambe takaringa kuti zvinozopera mushechere kana kuti panenge pari be. Tiri ipapo kamabuja rekai tichigumire pano. Ndini wenyu Mhandiwe Onawo.